Ndakarwadziwa Jehova atsamwa, zvitema zvakandipfuwira pasi, ndakachema ndirimo mumatope, tenzi akandiburitsa kunzezve, andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza, haleluya. Andimisa padombo pedyo naye, matiko angu asimbiswa pano, andizomboputsiki ndiri pano, ndomirira ndizopfeka chiremba, andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza, haleluya. Andipariyo rutsva rwerukudzo, ndoruimbawo siku nesikati, moyo wangu wazara nerufaro, ndichazokudza mununuri wangu. Jehova andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza, haleluya. Ndichaimba tsitsi dzake kuneni, nekunaka kwake kune vese, ndichazoimba ruponeso kwese, dakara vese vasimbire Mwari. Jehova andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza, haleluya. Andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza, haleluya. Ndiri kufunga nekunaka kwenyika, iyo ndichasvika kowira, netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyerezi yere, ndichawa nenyerezi yere, chiremba mumane ruzuva rovira, tomuka ndaponeswa towe kumushanzi, ndichawa nenyerezi yere, musimba ratenzi ndoda kunamata, tivese muwani wemweya, nyeredzi yekupenya ingawe yangu, pamusi unochisa kwazo, ndichawa nenyeredzi yere, chiremba mumane ruzuva rovira, ndomuka ndaponeswa towe kumushanzi, ndichawa nenyerezi yere, ndichafara kuona uso wa Jesu, ndomupa rukudzo narini, zvichandifadza
mumushawe ndarama kuti ndikawana nyeredzi chiremba tichawa chiremba mumane zuwa rovira chiremba tomuka ndaponeswa towe kumusha tichawa nenyeredzi chiremba tichawa nenyeredzi chiremba mumane zuwa rovira chiremba tomuka ndaponeswa towe kumusha tichawa nenyeredzi vanhu vaMwari ndokukwazisai muzita raJesu. Tinotenda Mwari nemikana yaari kutipa yekudzidzawo pamakumbo ake. Tinotenda nekuchengetwa nenyasha dziri kungotiringana mazuva ose oupenyu hwedu. Mwari ngaaongwe nevhangeri rinoramba richitikokera mukuita zvakanaka. Munamato wangu kuti pamuri kuteerera muri kwamuri, Mwari wakuitirei zvaanoitirawo shamwari dzake. Mukati menguva ino tichadzidza nyaya inoti hurukuro mazuva. Hurukuro mazuva. Vanhu vari kutaura, hakuna ungazviramba izvi. Vanhu vane nyaya dzavo dzavari kukurukura. Dzimwe ndedzekuti dzikatanga hadzitoperi. Vanhu vane zvinetso zviri kuvaremera paupenyu. Vakatanga kurondedzera ngano dzeupenyu, pamwe pacho misodzi inotanga kuerera. Kune vanhu vane nyaya dzavo zvekuti pamwe pacho anotoshaya waanoudza nemhaka yokuti haachawimbi navanhu. Ukamuudza anoswera naro muraini. Vanhu vane hurukuro dzavo dzakasiyana siyana. Saka Mwari wachitibatsira tichadzidza tose tichiona kuti ihurukuro ipi inofana kuti ifambwe nayo mumazuva akapera zvakadai. Ngatinamatei. Baba wedu vari kudenga, mai wapo muripo nouchazowapo. Tinokutendai nekuti itsika yenyu kutaura navanhu venyu. Tava pano kuti tinzwe muchitaurawo kwatiri. Zvese zvinobata upenyu hwedu, zvinotsiurawo kunyange chitema chakurumbira pakati pedu, dai zvingarapanurwa nekuiswa pachena neshoko renyu. Kana takunzwai imi muchitaura, tirarame sekutaura kweshoko renyu. Tinotenda kuti munesu uye muchatiitira zvakanaka parusando runo. Kunamata kwedu nekutenda muzita ramuponesi wedu Jesu. Amen. Luke chapter 24 verse number 13. Pazuva irero vamwe vaviri vavo vakanga vachienda kumusha wainzi Emmaus. Wakanga uri kure neJerusarema mastadhiana 60. Bhaibheri rinoti pazuva irero vamwe vaviri vavo vakanga vachienda kumusha wainzi Emmaus. Varume ava vakanga vachitaurirana pamusoro pezvinhu zvose zvakanga zvaitika. Bhaibheri rikuti introducer kuvarume vairi vari parwendo, vari kufamba vachibva Jerusarema. Varume ava vakanga vaona kuti hurukuro yavaida kuita yaisaita kuti vaitaure vari muJerusarema, nekuti makanga muzere waJudha wakanga wasingadi kunzwa pamusoro paJesu. Saka varume vanoti kana tichinge todzokera kumusha, tichati titaure pamusoro pezvatakaona nezvatakanzwa pamusoro paJesu. Saka Bhaibheri rinoti wakanga wachifamba wachitaurirana wachienda kumusha weEmausi. Varume ava vari kubva kunoiteiko kuJerusarema. Zvinonzi kwakanga kuine mutambo wePassover. Vanhu vakanga vaenda kunobayira Jehovha. Asi chavasina kuziva, kwaiva negwayana raizobayiwa richibvisa zvivi zvenyika. Saka sapamazuva ose
waifungidza kuti wari kuenda kumutambo wepaseka nechirayiro, wodzoka wachipfuurira mberi nenyaya dzeupenyu. But havana kuziva kuti pakuenda kwavari kuita vari kunowitnesa Jesu achibayirwa nyika yose kuti ikanganirwe zviwi. Saka varume ava pavari kudzoka kubva kuJerusarema vari kutaurirana pachavo vaine zvakawanda zvakanga zvavashamisa pamusoro paJesu weNazareta. Saka zvinonzi nezuva iroro, izuva ripi? Jesu akanga amuka mangwanani, nyika yose ikapupura kuti he is risen. Jesu paakamuka, mukatoiwerenga pavhesi ya1, nomusi wekutanga wevhiki, mambakwedza wakauya kubwiro, wakabata zvinonhuhwira zvawakanga wagadzira, wakawana ibwe rakungurutswa rabviswa pabwiro, wakapinda wakashayiwa mutumbu waJesu. Zvino wakati wachakanganiswa nazvo, tarira, varume vaviri wakamira nawo wane nguo dzinopenya. Zvino nokutya kwavo wakakotamira pasi nezviso zvavo. Ivo wakati kwavari, munotsvakireiko mupenyu pakati pavakafa? Haapo pano, fungai zvaakakuudzai achiri Garirea. Saka zvinonzi wakanga wamukira kubwiro, wachiti toenda kunomuzodza, nekuti wakakudikana kuzviita nomusi wegadziro sabata rakanga rakwana. Saka wakati tichiteerera murayiro tichambozorora nezuva resabata, tomukira nomusi wekutanga wevhiki tonomuzodza mafuta. Saka zvinonzi pawakasvika wakatoona Jesu amuka, musakanganwa kuti pakanga patombotumirwa mauto kuti aende achinorinda bwiro waJesu anomuka. Zvakaoma kurinda Jesu anomuka, munhu waMwari, nekuti kana tichiwerenga zvinonzi nomusi wakadzika angirozi, masoja akanga akarinda bwiro havana kugona kana kutarira kubwinya kwake. Zvinonzi wose wakaita sekunge wafa. Jesu anomuka akakunda rufu. Kumuka kwake kukaita kuti namarumuko wose anotevera agoneke, nekuti iye wakamuka kwakafa. Ndosaka muchimunzwa muna zvakazarurwa anoti, tarira, ndakanga ndafa, asi zvino ndiri mupenyu, ndini ndine kii dzerufu neHadhesi. Anoendera mberi achiti, ndini ndakanga ndiripo nouchazovafo, Alfa naOmega. Saka Jesu akamuka kuwakafa. Varume ava nhoroondo vakanga vainayo, asi zvinonzi mukutaurirana kwavaita, hurukuro yaienderera mberi. Zvino wakati wachataurirana nokubvunzana, Jesu amene akaswedera akafamba navo. Varume vari kupa kutaurirana. Jesu semunhu anonzvera akazviziva kuti kune varume vari kutambudzika pamusoro penyaya yangu. Hawana clue pamusoro pemafiro angu. Vamwe wacho vari kunetsekana vachiti zvino zvichazovei. Musakanganwa kana uchiwerenga kuna John. Zvinonzi vamwe vadzidzi wakatombodzokera pagungwa reTiberias, wakatanga kuredza howe, wakati zvekutevera Jesu hazvina maturo, tarirai watisiya. Jesu anovatevera akawana Pita anomibvunza mibvunzo yakamunetsa kwazvo. Pita, unondida here? Sekunge zvisina kukwana, Jesu akanga ari kuedza kuvasimbisa kuti musatya varume, misheni inopera kana imi mazvimisira kupfuurira mberi nebasa. Saka musachema sevamwe vasine tariro. Ndinokutumirai mweya munyaradzi kuti akupei simba mukati mebasa iri. Saka varume vakanga vachitaurirana pamusoro pezvinhu zvakanga zvaitika. Vari kushushikana. Jesu anosvika ndokutanga kufamba nawo. Zvinonzi pavaifamba akabatikana kwazvo nenhoroondo dzaipa. Ndorangarira kuti vakomana vakanga vaine nhoroondo yemusi weFriday madeko, wachiona Jesu achiroverwa pamuchinjikwa,
zvichiitwa nemunhu waakasika. Pamuchinjikwa pakanga paine mapoka anga akawanda anga aripo. Paiva nevanhu vainzwira Jesu tsitsi. Paiva nevanhu vakanga vasina clue yekuti ari kufirei. Paiva nevanhu vakanga vachimuseka. Pane vari kumuseka hazvishamisi. Pane vamwe vanhu vakatomboitirwa zvakanaka naJesu, but nhasi vari kudaidzira vachiti ngaaroverwe zvino pamuchinjikwa. Hazvishamisi kuti pamuchinjikwa apa pakanga paine vanhu dzakanga dzitori mbewewe, vamwe dziri mheta makumbo, but Jesu avashanyira paupenyu, akasiya ngano yeupenyu hwavo yotaurwa zviri nani, but vari kumupozera vachitaura zvavanoda. Vamwe vakamunyomba, vamwe vakamutuka. Musakangana kuti pamuchinjikwa ipapo panga paiwa nembavha mbiri, imwe iri kurudyi, imwe iri kuruboshwe. Imwe ikasarudza Jesu palast minute, imwe ikamumhura pachena. Musakangana kuti pamuchinjikwa paiwa namasoja akanga aripo, waida zvinhu zvaJesu but wasina basa naJesu wacho. Saka varume ava waiti wakarangarira zvakaitika, waitondera nhau dzepakauvari, worangarira Jesu achishungurudzwa, achifamba akananga paGorogota, nzvimbo yedehenya, akafamba nenzira yaitenderera. Pakazongowanikwa umwe murume akamubatsira kutakura muchinjikwa. Patiri kutaura nyaya, varume ava vane nhoroondo yaJesu ari mukotiyadhi yaPirate. Pilate achipa chidaidziro chekuti ndokusunungurira yani, Jesu kana Bharabhasi. Nyika yose yatungamirwa nemweya yetsvina namadhimoni achidaidzira nenzwi guru, vanoti tisunungurei Bharabhasi, kwete Jesu weNazareta. Jesu akarambwa pachena. Varume ava pavari kutaurirana vane nhoroondo yaJesu akamira pamberi paKaifasi, vanhu vachimuramba, achitongwa nedare rakanga risina fenesi. Torangarira Jesu akamira ari pachoto, Peter chaiye achimuramba, achinzi ndeumwe aifamba naye. Peter akamuramba pachena. Kana nchirangarira zvakanaka, varume ava pavari kutaurirana vane nhoroondo yaJesu akamira pamberi paEniasi. Kana nchirangarira zvakanaka, varume ava vane nhoroondo yaJesu ari muGetsemani, Judhasi achitomutengesa, ouya navarwi navakuru achiti ndiye wamuchaona ndichitsveta ndichikisa, ndiye Jesu wacho. Ndorangarira zvisikwa zvese zvedenga zvakatarira drama ari kuitika panyika, wachiona Mwari asina chaakapara. Jesu mhosva yake mukaitsvaka, kuda munhu akanditarisa, but iye munhu wacho asina basa naye. Jesu uyo anotaura muna Johani, tarirai wadikanwa, tava kunzwa nawaMwari, zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Tiri kurangarira Jesu arimo mubindu, achirwadziwa, achifungidza kuti wadzidzi vachamira naye panguva yekunamata, apo akatesana nemuchinjikwa. But varume vanorara hope ndokumusiya ari woga panhamo yake. Jesu angadai akati mutadzi ngaafire muchitema chake, but anoti zviri nani, tiende pamuchinjikwa, nekuti akanga aona mutadzi wararama 2023, kuti akasafukidzwa nenyasha idi muchinjikwa ungakona. Saka varume ava vane nhoroondo yaJesu, kunyangwe mararamiro ake achifamba achipinda mudzimba dzavatadzi. Vane nhoroondo yaJesu achiporesa vanorwara. Vane nhoroondo yaJesu achibhabhatidzwa naJohani. Vane nhoroondo yaJesu yemabasa ese omutsa akaita. Saka vari kunetsekana pavari kufamba, vari kuti saka zvichazovei kana zvadai. Hurukuro mumazuva iwayo yaiti he is risen, Jesu wamuka. Saka varume pavaifamba, hanzi mumwe wavo wainzi Kropasi akapindura akati kwaari, ko ndiwe woga here ugere muJerusarema somutorwa, usingazivi zvakaitwamo mazuva ano here? Jesu anovabvunza achiti, nhaurirano yamunoita ndeiko? Hurukuro dzamunoita apa ndedzei? Zvikanzi ndiwe muenzi here, uri mutorwa here muJerusarema? Hausi kuziva here riri kutenderera kuti Jesu wakatambudzwa akafira mumaoko evatadzi? Uri mutsva here shamwari? Apa havasi kuziva kuti vari kutaura naJesu wacho. Saka zvinonzi akati kwavari, zvinyiko? Vakati, zvaJesu weNazareta waiva muprofita,
une simba pabasa napashoko, pamberi paMwari napavanhu vose. Wane zvinobatika zvekuti Jesu uyu waiva nesimba pabasa napashoko, pamberi paMwari napamberi pavanhu, uye kuti vaprista vakuru navabati wedu wakamisa kuvatongi wane nhoroondo warumao yekutongwa kwaJesu. Hapana chawasina. Bati vanokangana kuti akanga vavimbisa achiti, kana nchinge ndafa ndichazomuka nezuva retatu, nekukuunika wakomana wakakanganwa. Moyo ikaenda kure. Asi chandinofara ndechekuti waitaura nezvaJesu. Hurukuro mazuva aya yakanga ichiti Jesu wamuka. Varume vari kunetsekana, vari kushushikana, vari pakurwadziwa. But kunyangwe zvakadaro, wane hurukuro yaJesu, vanofamba nenyaya yaJesu. Kunyangwe vari pakusuruwara, vachirwadziwa nerufu rwake, but still message yaJesu akamuka wanayo. Imi hurukuro yamunayo mazuva ano ndei? Kasvika kumabhabha nhasi, hurukuro dzavanotaura varume ivavo, mukadzi wese apfuura vanokomenda. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Vanhu vane nyaya dzavo. Ukanzwa vachitaura hurukuro dzebhora, anoziva timu yese line up, hapana chaasingaziwe. Asi ukamubvunza vhese yerubhabhatidzo, haana kana nerimwe. Ukamubvunza pamusoro paJesu anouya, haana nyaya inopa tariro kunyika yawira muchitema. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Kaona vari panyaya dzavo, rinonyura wachitaura. Ukasvika pano varume, ende kana paine vanhu vasinganonoki kujairana, varume wakangosangana, mumwe abva Bhuruwai, mumwe abva kwaMutoko, dzinongoklika, but hurukuro dzacho tererai munzwi ndedzani? Ende ndoshamiswa nana mai wekwedu nana mbuya wekwedu. Vanoti kana wachinge wasangana, zvichida ndewekumamisha, vari kuenda kunochera mvura, vanokanganwa kuti poto yasara pamoto. Vanotanga kutaura zvekuti kunyangwe neshiri inouya ikawaka dendere pamusoro pawo, igokandira, igoita manyana, wachingotaura chete, poto igotsva. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Kweicho chinokubatanidza ichiko? Wasikana wekwedu kana vari musaluni, vanotaura dzese dzemudzimba, vanoziva zviri kuitika kwakakwirira nekwakadzikira, vanoziva dziri kurira mazuva iwayo, wane current affairs. But ukabvunza kuti pamusoro paJesu anoponesa, hawana kana nechimwe chinobatika. Hurukuro mazuva ano ndedzei? WhatsApp yenyu imi, hurukuro dzainadzo ndedzei? Ipo paunonge uri paWhatsApp muri muchechi, vhangeri richitsva, hurukuro dzaunotaura ndedzei iwewe? Zvitsvene zvipi zvamuri kutaura mharidzo ichienda mberi? Hurukuro mazuva ano ndedzei? Ende kana uda kuona kuti Satani atinyangira, keeping late hours, ukaiwerenga mubhuku Letter to Young Lovers, ukaiwerenga Message to Young People, inobudisa pachena kuti pakutaura munguva dzakapera, usiku kuna vanodanana, zvinoattracta nguva yekutadzira Mwari. Ndo paona nditumiro wakashama. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Nenge mchigara nemwana wabereki musingazivi kuti aparara nebedroom, apa makatotarisirawo mombe yeumai. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Kamunzwa achirondedzera zviri kuitika munyika, iko zvino anoziva zvakaitika kuUzumba, anoziva zvakaitika kuCholocho. But ukamuti titaurire pamusoro paJesu anouya, haana kana nyaya inobatika. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Chandofarira varume endo vanondichallenja, wakati vari kufamba, vanoti hatina imwe nyaya tingakurukura, wakauraya muponesi wedu. Vanokangana kuti akanga vavimbisa kuti kana nchinge ndaenda ndichakutumira imwe yemunyaradzi, iye achakubatsirai kunyangwe pabasa, haazokusiyei. Anotovimbisa neimwe nguva, ndinemi kusvika kumugumo yenyika, handizokusiyei. Kunyangwe zvikarema, kunyangwe vhangeri rikakwadzisa,
ndichawa nemi kusvikira nhoroondo yenyika ino ichipetwa. Vhangeri raunoparidza iwo nderei? Ende unonyatsoona nechipo chainacho chekutaura kuti tikamupa vhesi vanhu vazhinji vanopona, but ukazoona zvaanenge achitaura zvino kana maturo. Pamunogara matare ekwenyu aya munenge muchitaura nezvei? Pamunogara paya gore rapera makaungana semhuri iri get together, hurukuro ndeyei? Varume ava vakadzidza kuti kuita hurukuro yaJesu zviri nani, toshushikana tichitaura pamusoro penyaya yake. Ende Jesu haana kuwasiya, ndosaka makaona akasvika semuenzi, endewo vakafamba naye vakarotomoka. Ende haminoti chii chakaita kuti varume ava wataure nekwavasina kuswera, wagotaure dzese nemunhu wavasi kutoziva kuti ndiani. Wakamutrasta zvakadaro, wakafamba naye, wakamuudza zvose zviri kutora nzvimbo. At least waiudza Jesu. Ndoona sekuti zvanga zvakafanira kuti zvidaro, kuti nyaya itizoiparidza nhasi. Hurukuro mazuva ano ndedzaJesu. Toparidza Jesu akamuka, toparidza Jesu unodzokazve, toparidza Jesu unesu nguva dzose, haatami kuenda kure navanhu. Ende anowimbisa achiti ivhangeri yeushe inofanira kuti iparidzwe kumarudzi ose, chive chapupu kuti kuguma kusvike, kurova kuti kana Jesu asati aparidzwa kuuya kwake kunononoka. Hurukuro mazuva ano ndedzei? Pamunenge makagara kumba kwenyu muchitaura muri pamumvuri, pamunenge muri kumatare ekwenyu kumamisha kuya, pamunenge muri kumabasa kwenyu kwamunoswera, hurukuro ndedzei? Ndobvunzai mwana wechikoro, pamunenge muchitaura paya paya, hurukuro ndedzani idzi? Ndedzani nyaya idzi? Tarisa uone TikTok yenyu chaiyo inopupura pachena kuti Jesu chaiyo hamumuzivi. Facebook yako chaiyo inokuyanika wakashama. Hurukuro ndeyani mazuva ako? Nekuti kana chiwerenga tinoziva kuti mharidzo chaiyo inonzi evangeliving ndeyaunorarama yaunofamba. Iwo unoparidza kuti imuraindire kwenyuwe. Hurukuro mazuva ako iri kuti kudii pamusoro paJesu anouya? Hatina kuti vanhu musaronge zvekumabasa, asi kuno vanhu vanongongwarira zvisina nebasa, zvisina maturo ndo zvinovapedzera nguva, wasingapi Jesu mukana paupenyu. Hurukuro mazuva enyu ndedzei? Hapana chaasingazivi chinenge ichitaurwa pastudio 7. Hapana chaasingazivi chinotaurwa neAl Jazeera. Hapana chaasingazivi chinotaurwa neUnited Nations. Hapana chaasingazivi chinotaurwa kuSADC. Zvese anazvo. Kamunzwa achiteerera zvimavhidhio zvebus stop, unofungiza kuti pane chinozikanwa. Nguva yedu iri kuperera pazvinhu zvisina maturo. Nyika ichipa zvakadai, Jesu anofanira kuti auye, isu tapedzisa basa. Hurukuro mazuva edu ndedzei? Swera muchinyeya wakuru wechechi, muchinyeya maeridha nawafundisi. Hurukuro mazuva enyu ndedzei imimi? Ukasangana nehama yako bhizi kuronda nekutaura zvakaipa pamusoro pana bamukuru nanatete, hurukuro mazuva enyu ndedzei? Nonyeya wamwene iwewe, wakaiwa nepitsika iyi, varume wandinowafarira, wakaona kuti zviri nani kutaura zvaJesu. Saa inopendera nyaya ichiti takanga tichiti ndiye waizotidzikinura, uye pamusoro paizvozvo zvose nhasi rava zuva retatu kubva pakuitwa kwazvo. Varume havasi kutenda kuti amuka, asi zvinyorwa zvinotaura pamusoro pake, kurova kuti havana basa nebhaibheri racho, asi vanoclaima kuti Mwari utinomuda. Varume ava vakanga vatone meseji inobatika pamusoro paJesu, but havasi kutenda zvaakataura. Kana Clopas tikadzokera kunorondei kwake, zvinonzi aitova mukoma waJosefa baba waJesu, saka aisafanira kushaya nyaya dzaJesu, nekuti mwana kauyu panyama ndo zvavaitaura. Vamwe vanoti umwe mudzidzi asina kutaurwa waifamba naye. Vamwe vanofungidza kuti Peter, but tinomuziva Peter, kapita aiva nenyemwe, aingoti pakangotaurwa chinhu ndiye anomhanya kudavirira. Saka nemhaka kuti Clopas apa ndiye akatanga,
haasi Peter. Wamwe vanhu waibatikana nezvaJesu wakanga wasipo pavanhu waiverengwa savateveri vaJesu, but wainyanyobatikana pamusoro pamararamiro ake nemisheni yaakawinga panyika ino kutsvaka chakarasika. Saka vanoti ngatipedze rwedu nguva tichitaura pamusoro paJesu anoponesa. Nguva ngaipere tichipupura pamusoro paJesu anonyaradza. Nguva ngaipere tichitaura pamusoro paJesu anopa tariro. Nguva ngaipere tichitaura pamusoro paJesu anowaka michato yaputsika. Nguva ngaipere tichitaura pamusoro paJesu anouya nekukasika. Rega ndikuudze munhu waMwari, Jesu paakamuka waiwapo vanhu vakataura nezvake. Iko zvino akativimbisa achiti ndoenda, asi kana ndaenda ndonokugadzirai pekugara, kuti kana nchinge ndodzoka ndikutorei pandiri nemi mugovapo. Tichine tariro yekuti kana achionekwa Jesu, idi tichatorwa toenda naye. Zvanga zvakadii munhu waMwari kuti mumazuva akapera zvakadai vanhu vachipedzerwa nguva nezvinhu zvisina nebasa, vachipedzerwa nguva nenziyo dzisina nebasa, vanhu vachipedzerwa nguva neshamwari dzinotaura zvisina maturo. Dzidza kugara pamakumba aJesu unzwe kuti anodei. Kana wanzwa, chienda unodzidzisa vamwe. Kana isu takoka vamwe, watakoka wachakoka wazhinji. Jesu karekta yake yoratidzwa mumaKristu. Kana achizoonekwa tofanana naye. Kana uri munamato wako, Mwari wekudenga akukomborere, akuite zvakanaka. Ngatinamate. Baba wedu ari kudenga, tokutendai. Tinotenda nekuti kupupura kwenyu kunotibatsira kuti tizive zvatinofanira kuita nenguva yakafanira. Tiregererei patakambotaura neupenzi. Munototaura neimwe nguva kuti tichazvidawirira pamusoro pezvose zvatakarehwa zvisinei nekuponeswa kwavanhu venyu. Hatishuwiri Mwari kufa rufu rwakadai. Tibatsirei tigone kurondawo nhambwe dzeupenyu hwedu tichikuraramirai mumatauriro, mumaitiro, upenyu hwedu husapopota pamberi penyu. Tinotenda nekuti matinzwa kunamata kwedu nekutenda muzita ramuponesi wedu Jesu. Amen. Tipe Baiberi nyenyedzi yapiwa wafambi wese kutungamira shampupurizo zvisingazodzimi kujeka kunodzipenyera. Tipe Baiberi masoko matene ndinotewera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumanamo. Ndipe Baiberi hapo ndatambodzwa ngezvitema neurombo hwazvo. Ndipe mazivo Jesu ataura kunditondedza aripo pedyo. Ndipe Baiberi masoko machene ndinotewera kujeka kwaro zvikomedzo zvisidzo mutemo nerudo zvese zvakumanamo. Ndipe Baiberi ndinofamba naro rinditseure nezvakaipa. Mwenje weruponeso kunenema kundipangidza nzira kudenga. Ndipe Baiberi masoko machene ndinotewera kujeka kwaro zvikomedzo zvisidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Baiberi mwenje weupenyu usingagumi newakanaka. Rindiratidze uteko hwaJesu rindione
Vele kudenga Dipe baibe Masoko machene Dino tewe Wero kujeka kwaro Ochiko mezo Shitsito mutemo Nerudo shese Shakubanamo Paradira soko kune Munu esengana Kune awo Baka Sumba moyo Diri Dewa tendi Ngati Ngaitile Munya Narati Oya Munya Narati Oya Munya Narati Oya Mozi Momochene Chiti Tocha Baba Para Tira Soko Kune Munu Ese Munya Narati Oya Usiku wapela Susua Rino Buda Ronya Razamere Kucha kwebese Moma Como ese Susua Rakasika Munya Narati Auya Munya Narati Auya Munya Narati Auya Muti Mumuchene Chiti Tocha Baba Para Tira Soko Kune Munu Ese Munya Narati Oya Mambo Weba Mambo Ura Mukuru Ipa Usunungu Kowa Atwa Wese Nemu Matirongo Rio Narunzike Munya Narate Oya Munya Narate Oya Munya Narate Oya Muti Mumuchene Chiti Tocha Baba